kusangana zvekare kwataita paCulian TV channel yenyu. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai. Unoziva kuti kana uchinge watondoona ndatouya kudai so chibvaziva kuti kwatouyiwa and inini handina nguva yekutambisa. So nhasi tiri munguva yegeza imomo ndadzoka nestatement randaona riri kutaurwa naadvocate Nelson Chamisa. Zvinova zvinhu zvandivhundutsa kana kuti zvanditaka kundiconfuse futi at the same time kuti asi advocate Nelson Chamisa vari kushandidzana nanaGeza here padhiri riri kuda kuitika here pathis movement iri kurongwa iri kurohwa nanaGeza iyi pamuvhi riri kuitika here because I am shocked though. Because Geza uchi mastatement akachitaura kuti tobva tazoita transition chinchi government after tapedza kubvisa uchinchi, and I saw a sniped video richabuda futi ku Heart and Soul kwekwe rakasukwere achitaura kuti aiwa Mnangagwa vatomubvisa kudhara kubozi kwatonzwa maovetereni vatotaura kuti ngabve is game over ndo vacho vandikwanisa tokupenda nebrush rekuti uriko kana kuti hauko. You understand? Muri kuona pane nyaya yacho. Saka ini ndisakaona pepe pakazomhanya zonzi pamaovetereni vakupiwa $200 vamwe vachinzi vakumbosirwa zvimabhoho angaito bribe yekuti panic mode kuti vamwe vacho ngatimbovapo something. But ukawanzi rimwe wakwanzi kuona timu iro rakupinda nebrush ubva kuti zvako zvairese zvavharana hanzi utoziva kuti zvabve watobva watoenda. That was the statement rakasukwere ukanotarisa kasnipe tikakona ukaona kavidhio kakari kungotendera pachitaurika nyaya iyo. Now tiri ipapo ndopendabva ndazoona advocate Nelson Chamisa vachitedzera kuti eNew Zimbabwe, vamwe vanoti eNew Zimbabwe vatopedza so Zimbabwe itsva. Inini zvangu I can't wait. I don't know kuti ndingina sei kuti ndikaratidza kana pana imwe happiness younongofila so ukangoona kuti zvimwe zvinhu zvakutanga kutaurika so even usina kana kumboningina. For example unenge uri kana musituation imwe isina kumira mushe obva wanzwa type emastatement akadaro zvino ameno zvinongokuudza so zvega so happiness yacho you can't hide it. Arekedza timboona ikaido yenyaya yatikatomirira manje kuti tinoti what is going on. Kwani ndatofunga kuti pamwe vari maybe vari vese mudhiri ameno inango hatingazomhanyire vanhu kuti muri kuita sei, muri kushanda mese naGeza here, mukuita sei. Vanhu vakuru, varume vakuru vanenge vachiziva zvavari kuita, but ndo nyaya iripo. Ndingodarikowo nepo munoziva kuti inini handina ningirikina handitambise time. Ndakataura kuti Mnangagwa vana vako havakudi. Ndikataurira vana vaMnangagwa kuti dai muchida baba venyu maivatsiura. Vana vakawandisa madzimai mumba vanonzi vana vehure, vanonzi vana vechihure, hativatuki. Izvozvo ndozvaratidza kuti vana ava havanambogara vachengetwa nababa vavo Mnangagwa. Dai vakachengetwa naMnangagwa dai vakatsiura baba vavo. Auxiliar Mnangagwa haana kugara naMnangagwa kuti waida Mnangagwa, waida mari. Chokwadi chakanaka, dai aida Mnangagwa, Mnangagwa dai asina mbogara aita zvaari kuita. Ungadai zvakanga abvumirana naChiwenga akazviita. Tarisa muone hanzvadzi. Uyu wachina waChiwenga, Mary Chiwenga, mwana wehanzvadzi yaAuxiliar kana zvichitsanangura zvakakwana. Akatoenda kuna Chiwenga nokuda kwaAuxiliar Mnangagwa. Asi tarira zvakazoitika. Mwana wemheni imheni, mwana wenyoka inyoka. Idzinza ravo vanhu ava. Hapana unomboti ushu kana chero kuna Grace yako yewaMugabe chinhu chimwe chete. Tarisa iko zvino ukatarisa waGrace mwana wake womusoja uya wakatorerwa vana naMugabe ana mafamu, ane mabhizinesi, ane dzimba dzose mutaundi. Masoja haana dzimba, maovheti haana dzimba. Ndatenderana naChiwenga, TF Chiwenga Prophet zvaataura kuti tichingobvisa nyika maoko eZanu, vese vanofanana naNabhona vanosara vakashama. Vachazvisungirira
bona uchatodzorwa nabambo kana vachiri vapenyu. Grace uchaonda kuita fanika rohwa gwarohwa nezuva, gwarohwa nechando, gwarohwa nechando, chando chapera gwarohwa nezuva. Zvimwe zvinhu ndozvokuti kana uno murume kana uno mukadzi mutsiure pane zvakaipa. Hatigariri chose panyika, hatiraramiri chose pazvigaro. Zvigaro zvinopfuura. Ndiri kutaura kuna muZimbabwe mumwe nomumwe kana munhu mumwe nomumwe ari pasi pemumvuri wezuva. Chigaro, a position is a position. It comes and goes. It doesn't mean that you are alive or you are dead. And the one whom you give what you owe unlawful will suffer the consequences representing you instead of him or she to suffer, because he has gone, she has gone. So you who remains with the item, property, you are going to suffer for that. Nokuti netawo zvezvakuda kuzikamwa kuti wakazviona sei pane rekodha. Ndamboti zvakanaka kunzi chigaro ichi kwete kuzvipa chigaro. Chigaro hauzvipi. Changori, that's why muchiona mapresident havasviki vachinogara pachigaro. Unosvika achimira kutora woiswa pachigaro. Ukazvipa chigaro ukazosimudzwa zvinonyadzisa, unodemba kufa. Nokuti uchasimudzwa unonzinda uko kushure uko unogara paduri kana padanda rakawa. Saka vanhu ava vose vanofamba parisi paMnangagwa, hazvirotauranda Mnangagwa, makambozviona zvinoitika. Zimbabwe takabva nayo kure kubva kuRhodesia tinayo. Mukada tikudze zvaitwa naSmith zvakaipa, ndinokudze asi zvinhu zvakanga zvakanakira vanhu. Vanhu vaiva vakafuma. Kwete vanhu vazvino vakungoshandisa zvikwamba. Nguva yaSmith kwaifumiwa kudirecti kufuma. Iye zvino vakufuma vachishandisa zvikwamba. Vaprofiti venhema vawandisa. Vaprofiti vanaroya vawandisa. Vanatsika vose ava ndo vanogadzira zvikwamba, vakagadzirwa neZANU-PF. Havana kugadzirwa neZANU-LA Forces, vakagadzirwa neZANU-PF. ZANU-PF Mugabe, Mnangagwa, Mahiya, vana Ziyambe ndo maZANU-PF. Anditi vakauraya Tongogara, vakauraya Tekere, hapana munhu havasina kuuraya. Vakauraya Joshua Nkomo. Saka unoona kuti iye zvino vanoenda peri vachiuraya. Kana vauraya munhu voda kumuisa kuHeroes A, vanotora mapatsi ake, rurimi muchaona asina, mapatsi ose akavanzika aya muchaona asina, ndokuzvisimbisa. Mnangagwa dai akagona kutora only one party yaMugabe, dai ari kure, muzamugona. Chamagona nacho Mnangagwa akakonewa kutora pati yaMugabe. Haana kuzongwara. Dai akanga akangwara, ungadai akadzambira Grace, dai akawana pati yaMugabe. Saka akaregera kudzambira Grace, ndo pakaita era. Dai akangoti pana Grace dzambi pachidzvagarewo tsamhire musoro pangaro yaGrace, dai izvi zvino ane pati yaMugabe. Hakuna kwamaimuita, hamuna zvamaimuita. Pati yaMugabe hamuna zvamaitita dai akanga agona kuiwana. Saka akaita a foolish man as he is a foolish man. Ufilishi hwaMnangagwa wangokura ainawo. Then that's why akaita mweya wakaita.